Right, muri Zimbabwe tiri kusvima musodzi, tiri kurwadziwa mushure mechiitiko cheaccident yaurayisa vana 5 naamai vevana. Ndatiti rest in peace kune family yekwamujuru, Mujuru family. Muri Zimbabwe zvinorwadza, zvinosiririsa. Muri iyi yanga ichigara iko ku10 ward. Nyaya iri pano muri Zimbabwe inyaya accident yakaitika nezuro mushure mekunge Corolla, Toyota Corolla neMercedes Benz truck zvaita head on muna Masvingo Road. Muri iyi yainge iri 6 mumota, vakafira vese passport. Ndatiti rest in peace kune family iyi. Murume uyu achatangirawo pai veduwe, ngavazorere murugare, nyaradzai veukama. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Tokumborota zvinofika comment section tichingoti nyaradzwai kune vakashayikirwa nemhuri iyi. Next update iyo yevideo iro rabuda nemuchechi. Dakusei mchiona video, apedza kuona video tozvinofika comment section inisahatirare ndipakuzivisa nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka usanonoke kusubscribe kana kutena on that notification bell. Ndatisubscribei. Much love. Sekuru uyai padhuze, tambanudzai ruoko rwenyu kuna kule. Vaisirei ropafadzo ndisati ndavatrekera. Vaisirei ropafadzo. Mauya nani mimi sekuru? Mudzimai nemwana. Mauya nemudzimai nemwana. Hongu munhu wamwana. Dzikisai zvenyu maoko sekuru. Sekuru, pandakutaridzwai nemweya mutsvene, ndanzi naishe mukukura kwenyu kwese kunobata zuva ranhasi tiri muno, maoko enyu aya hamuna zuva ramakanoromba kana kunotora chikwambo chekuita mari. Hanzi naishe kukura kwenyu kwese hamuna zvachose zuva ramakanoromba. Ndoda kuti muvaomberere maoko ndisati ndavataurira zvidaitwa naMwari. Saka ndiri kunzi sekuru, chamusina kuziva ndechekuti munhu akashereketa kuti upenyu hwenyu husafambe zvakanaka, ndichitarisa mamusina dzinza naye. Ndiri kumuona kuti munhu uyu haasi wekwana baba kana kuti wekwana mai, anga ari munhu mukushanda naye. Pane muchinda wandiri kuona wamaishanda naye kudhara, but pabasa pamaishanda apa iye aita kunge anga asiri muZimbabweni. Ameno tangari wechirudzi chimuchinda iyeye. I think kumachewa kana timu vanhu vekunana Malawi, Mozambique ikoko. Saka muchinda iyeye zviri kunzi pabasa ipapo pane zvaakaita achiona kunge imimi muri kunyanya kufarirwa nei nevakuru pabasa. Saka manje zvaakaita n'anga yaakashandidzana nayo maiwe yaiziya mushonga. Ndiri kutoona paakatonoiona n'anga iyoyo sekuru. Anga isiri kutamba nayo n'anga iyoyo yaidedza bveni so richiuya bveni kuombera kukwadzisa vashanya kuzoiona. Ndo yaakanoona kuinjiniya miko yokuti mimi musave nefavor pabasa. Kuva zuva iroro sekuru hamuna kutozonyatsoita zvinobatika neupenyu. Life yenyu yese yanga yakasarudzwa nemweya wejambwa neantifavor. Dai kutaura kuno pasina chiitiko ichi makatoita udzimba 2 nekumusha cheko makatiwo 1 yekupotawo muchinozorora. That's how he got fired from work. That's how he got fired. He was in the army. Thank you. Vaombererei maoko. Saka ndataura kuti basa roda kutaura chokwadi. Hatimukizvona? Saka inini manje kana usiri mweya wokudzinza kana ukwana baba ndofanira kutaura chokwadi. Hatimuibate nyaya. Saka ndanzi sekuru ava vasunungure, mhepo haisi kubva kwana baba, haisi kubva kwana mai. Paamuri kushanda mukubasa ndokwa vakashereketerwa, mhepo iyo ndo yanga ichivate. Vakatoenda kuprison. Yes, he was demoted. My God, tambanudzai maoko kuna sekuru. Sekuru, uya papa, hati muri kuchiona chimupfana ichi sekuru. Chimupfana ichi chichaita miriyonea chichiri chidiki. Mwari vachashandisa icho kutsividza pfuma yakadyirwa sekuru nevanoshereketa. Saka ndanzi mupfana yeu ndiye achanyaradza sekuru. Zvino kana achinzi ndiye achanyaradza sekuru ari mudiki kudai, munofanira kuziva kuti zvinoreva kuti tiri pano sekuru havana kungorescuwa, vapiwa long life kuti vachembere mupfana uyu kusvika aroora ashanda abudirira. Ndobata basa irere pana sekuru. Makorokoto munhu wese ari munomu
What God does for one man, he can do for the other under the same circumstance. Oh, yes. Muri ipapo rabatika ka Yes. uyaipa duze tete ndifambe nebasa kuchiri kwakachena ibhegi renyu kai aiwa kugona muri kugona nzira yamuri kufamba nayo asi ndokunamatirei kuti Ishe nhasi vakurescueiwo futi zvinhu zvenyu zviri ngani. Amen. Makorokoto, tambanudzai maoko kwavari. Saka mawani. Chiboya pato. Ndi onenye ndikuyemira. Parikuratidza kuti pane iyi ndoona kuti haizoitotora pamaiki inokunyudzisa. Itorai peni nebepa ndiite zvokunyora. Munonyora teteyo yaimumira vachitora peni nebepa. Iyo peni nebepa. Teta amenoti mauya nani imi kuno? Ndauya ndega. Amenoti chii chaita kuti muuye kuno kutete? Asi muchifamba kuya nekumira kwamakaita ipapo ndine ngirozi yandaona yatumwa kuzokurerutsirai nekukukundisai to a level yekuti ndaona vision yezvichatanga kuitika muupenyu hwenyu mabva panapa zviri zvinhu zvakaringana zvega zvega zvamamusina kunge matarisira. Akomana. Right. Anzi simba ruda kuiswa na Mwari pa upenyu hwenyu kuti musununguru. Isimba redzinza. Simba ruda kuiswa na Mwari pa upenyu kuti rukusunungurei. Ruri kuiswa kuti muparadzirwe simba redzinza rikukuterai kubva kwaana baba. Wai ndiri kudaro? Nanzi ndikutaurirei mashoko aya nekuda kwekuti chipo chiri pamuri chekuti upenyu hwenyu uve nani chinobva kuna Mwari, hachidi kusanganisa nezvimwe zvinhu zvisinei zvekuita naMwari. Wai ndiri kutaura mashoko aya? Muri kubva musha wekuti vanhu vakawanda ikoko vakaita maproblems. Vashoma vanomhanya kuchechi. Vanhu ikoko vanongofunga ameno kuti chii chinoitika kasi vese almost 60% yavanhu ikoko pakaita problem vanofunga ng'anga nekudai so. Hapana anofunga kuendawo uchechi achinonamatawo kana umboendawo ugomo achinonamata. Hanzi mukukura kwenyu kwese ndo mumusha mamuri kurerwa kukukura kwenyu. Ichokwadi prophet. Saka ndanzi nemweya mutsvene imimi sezvo nhasi Mwari vasarudza kukusunungurai hapapere mwedzi mitatu pane kabasa kamuchapiwa. Mapinda pabasa iroro anenge akupai basa racho mukasamubira mukava honest kwaari achangokufarirai ongokunzwireiwo tsitsi paanenge akuda uzorelocata kubuda muZimbabwe awana basa abroad okusiyirai furniture yake nekamari kashoma kuti tangawo zvekuita. Ndinotenda munhu waMwari. Maiona kanyai. Asi hanzi nemweya kuti zviitike chisiyai tsika yemumusha yekuti vanhu vanowanza kufamba. Ndiri kuona kuti kamweya kacho munomboita muchikahakira sezvo zviri izvo zvamaingokura muchiona. Ichokwadi prophet sanda yazotsvaga rubatsiro. Hanzi mukazvisiya munokakureta mwedzi mitatu munenge makutobhenda chasi neropafadzo kudhara. Tizverapo makorokoto. Right. Baba vauya mira ipapo to. Sekuru petai bepa iri ndiribate ndoda kuroverai back to sender inochikisa ipapo. Ndipe ripete imakadaro ka. Tambanudzai maoko kune bepa iri. Right, men of God chuya ipadrisito. Ndipei mafuta vakoma. Ndipei mafuta. Ndipei mafuta. Dzikisai zvenyu.
Ishe ndinonamatira rwendo rwekumokambiki nemuzita raJesu. Ndichinamatira nemunhu waMwari wandichafamba naye pabasa iri. Vaisirei ropafadzo, vaisirei mikana, vaisirei simba, zvose zvifambe zvakanaka. Ministry yavo i-expand, influence yavo i-expand, capacity yavo i-expand nemuzita raJesu Kristu. Vaisirei chipo, mambo wangu, chemweya mutsvene chekunoona minana nezviratidzo nemuzita raJesu Kristu. Broken, Jesus mighty name. Rwendo ngaruve success Ishe nemuzita raJesu Kristu weNazareta. Makorokoto vaumbirei maoko. Baba, ushiketwa wakaitwa pana sekuru dambuke nemuzita raJesu Kristu. Talenda riko here uku kucontrol kalabara deseke delemaya. Mambo wangu ushereketwa wese wakaitwa pana sekuru. Ndinotenda kuti nasi mazarura zvashaya basa, ropafadzo nekudzorodzerwa kwezvakatorwa nekudyiwa nemuvengi ngazvizorore pavari, pamhuri yavo, pavazukuru nemuzita raJesu Kristu. Manga sata. Broken. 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 Jesus name. Mwanangano tunongurwa uyu nemuzita raJesu Kristu. Makorokota. Tenzi mambo wangu mune simba leropafadzo nemuzita raJesu. Karo dila kaskamane kote gina skala. Dinokupa simba broken.